Tiraona mazopedzisira mazokwira mumutu. Imimi munozivana here nabatsirai? Handizivana. Indogara kwekwedu. Saka kana ndiri mukombe ndichienda kutaura. Saka apa ndaona munhu ari mutembo ndati arege ndiburuke ndione kuti chikuitika chii. Pandasvika pandamira. Saka mapurisa nefire brigade vangoda kupinda. Pandaona kuti vari kuita kapununu. Pandakumbira kuti ndokumbira ndikwire nditese ndibate munhu. Vamboramba. Ndofunga 10 minutes. Pandazoona mukuru wefire brigade. Ndoswacho. Pandati handipe helmet nditese ndikwire. Ndo pandazokwira mudenga. Ndotanga kunesana mudenga imomo. Achidirwa. Saka atombondrowa nebhutsi. Saka ndatsvedza kubva ndatombospina ndabatira. Pandazokwira futi kuenda kudenga. Saka tazobatsirana inini nemvura. Achidirwa mvura nefire brigade. Saka pahandina kusaida. Inda ndine paper spray. Pandamuspraya kumesa. Ndomabatira zvabata. Ngatidzokere paipa pamambokikwa nebhutsi muchibva madonha mukazobatira pamhandi yepasapa. Zvivindi zvekudzokera mama zviwana kupi nekuti tiri kusanga zvangoti maigona kunge mudhima tozodonha pasi mukakuwara. Zvivindi zvabva kuti zvazvinoita pamwe ndimwariwo wanga vapa kuti ndikwanise kuita simba rekumbata. Bhozi anga atomborwa vanhu vakaita vakawandisa vakutoramba kusvika kwaari. But inini ndangoramba ndichiita simba rekuenda namumbata. Kubva pakuburuka kwenyu mukombi chaiko, mama muchinzwa mukati menyu muchiti chii? Chaitika mama bhadhara kombi kuti musvike kutauni ka? Ndandichienda ku-DZ. Ndemwana wangu ari kushandako. Saka murungu wacho anga atizoni yaone mwana. Murungu bva ndasvika pachatgoma. Murungu bva ndabuda wozoya mangwana. Saka ndo ndaida kuti ngoti arege ndichingosvika mutauni zvangu ndositsa. Saka pandaona munhu ari mutombo ndangoti arege ndibudikire panapa. Ndokubatsira kwandaita. Zita renyu rakazara ndiani? Douglas Kamkaba. Makakurira kumusha here kana kuti mutauni? Kumusha. Taona makwirire enyu mumutu kuti muri muvhimi. Alright. Kana muchizozviqualify kuti muri muvhimi, muri kutaura kuti muri muvhimi here anogona kuita inonzi side hustle nevanhu kana kuti muri munhu anotodzinganisa tsuro nemhembo? Taibvuma kumusha saka zvokwira miti pane mhuka dzinokwira miti hataizviita. Saka ndandangozvijaira zvokwira miti. Imwe yamunoyeuka yamakamboita muri kumusha takungotiwo tinzwise background yenyu kuti zvivindi zvikaita. Hazvi zvavanhu vanodya makaroni. Kumusha kwedu kwakazara makudo. Saka taiti akauya kumunda akadzinganiswa nembwa. Kana rada kubatwa nembwa rokwira muti. Saka taigona kutokwirira futi muti imomo svika tari pacho. Ndosaka makwanisa kunge muchiti zvinonzi kuti mune background yekuti yokukwira muti nekuita se. Imwe incident yamunorangarira yamakambonetsana nezvimwe zvinhu kumushayo kana dzingave mhuka yakakutorirai nguva yakareba yanga iri yei? Makudo ndio akanyanyisa. Handiti? Chii chatadzidza pane zvaitwa nabatsi nhasi izvi? Ini zvangu handazokwanisa kunyatsomubvunza. But asi kuziva kuti madrugs here kana kuti chii kana kuti ndezvemumusha handaunyatsokunzwisisa because paaburuka pasi vanhu vakawanda
ubva abatwa because vanhu vazhinji vanga vada kumurova vaisiwa maambulenzi saka handazokwanisa kuita kutaura kana kubvunza kuti chii. Tingati ndimi hiro redu rekutanga ranhasi kunyange muchibatsirana nevamwe vamwe vangazoti uyo hiro ndoda kumupawo mari yedrink. Phone number dzenyu dzinoti chii? Zita rangu ndinonzi Douglas Kamukapa, ndogara 40 Chiremba Shops. Phone number dzangu 0377 939011 0377 939011. Tinotenda zvikuru kwazvo maita basa mukoma, Mwari akuitirewo zvakanaka. Tinongonamatawo kuti nenyuwo zvenyu zvida kuti zviitike zvazisingaitike muupenyu hwenyu zvidaro nekuti mashingirira upenyu hwemumwe munhu wamusingazive kuti dai aita seasunungurwa agona kudzika pasi ari mupenyu. Tinotenda zvikuru kwazvo. Chidimbu chii chiri kunetsa nhai basa? Waitiwa sei nhai basa? Ndiri mutoro wenhau dadangonzwa kuti chii chakonzera kuti zvosvika pakudai. Tinoziva zvinorwadza, haungangodai pasina zvaitika. Chii chaitika? Miki? Hanzi batsani zviya? Hanzi batsani? Ndiyamuna pinda mune motikari.